Gore rinori akudyiwe rinopisa mhuri yeZimbabwe. Ndiri kutambira update imwe inovhundutsa iko zvinezvi. Pari kunzi the ZRP have deployed armed officers including police dogs outside Tendai BT's offices in Milton Park. BT is the leader of the Constitution Defenders Forum, a group that is opposing proposed constitutional changes that could allow President Emmerson Mnangagwa to remain in office beyond 2030. Saka iko zvino nyaya yakuitika vabiti vangoerekana vangokombwa, and it is not yet clear why the police are stationed outside his offices. Hatisi kuziva kuti dzinanyatso renyaya dzei, pamwe zvichida vanogona kunge vatumwa kuti endai munotora mukomana mumubate, nekuti kazhinji information dzinenge dzichingotenderera zvakasiyana siyana. Pamwe pane zvavanga vari kuda kuedza kuita, asi munongoziva nyaya dzemuZimbabwe panenge pakawanda vazhinji vatinoti maspy nevatengesi. Hauzive kuti ndiani unongoona epaside, unoona kuti uronga zvauri kuronga, and then the next thing boom, unoona vakomana vatozara paoffice pako. Nyaya idzodzo ndo mamwe ema-challenges nema-problems atinotosangana nawo munyika yeZimbabwe ine. Hatizivi kuti zvichazopera rini nyaya dzekuti munhu chaunenge watoronga unotozoona mangwana watangirwa idambudziko mbero rinenge richiitika. But muri yeZimbabwe ndichadzoka ndichionesana nemi kuti nyaya yacho ichazenge yapera sei, ende tichazoya tichibatsirana futi kuti kuungana kwavanga vakaita ikoko vanga vari kuzviitirei, vakaunganira nyaya dzei. Munozviziva kuti nyaya idzodzo ndo dzimwe dzatinonyanyisa kufambira zvakanyanyisa tichida kunzwisisa kuti chii chinenge chiri kumbonyatsotora nzvimbo. Saka pamakateerera kudai so ndo pachannel yenyu paKulian TV. Zvakakosha kugara muchiziva kuti every update inobatika panapa. Atijambira, hakuna nyaya yatinosiya, hatisi vanhu vane nungo, hatisi vanhu vanovhunduka, handiti? Saka kana usati wasubscribe, you know what to do. Ziva the right thing kana wakuda kunzwa ma-updates chaiwo nekuti panapa chakuzoputika zvakutanga pachivhitivhiti pano.